takutoona kuti aiwa mutungamiri wenyika yeZimbabwe akutozvidemba kuti chandakaendera kuRwanda ikoko ndako kuti akutotsvakirwa nyaya, akutotsvakirwa mhosva pamusoro pekungoenda ikoko. Pane nhau yabuda panapa ichikomendewa awa yatona kuti aiwa aizoiswa panguva yakaoma. Sanapinda mashoko abuda nyogwa panapa achibvunzwa Nick Mangwana kuti subscribe like turn on the bell icon. Mairano yanyora achiti good morning Nick Mangwana. I would just like to know, how does the government feel when you travel to other African countries that actually have a functional sports stadium, given that Zimbabwe does not even have one? Do you feel accomplished when you land in Rwanda for an event at the stadium that Zimbabwe is forced to play international home soccer matches in because the government is so incompetent and would rather loot than lead with the new leaders? Panapa ari kunza nyaya yari kuti vanhu vanoona sezvamuri kuona picture iro mutungamiri wenyika aiwa achiescotewa pathe sports stadium yenyika yeRwanda. Anyasa sezvamuri kuona ground racho kuti aiwa mukaka wakaita seiwoyo. Vanhu vachibvunza chiti saka vaisa nyarawo here vachinoona vachinoinaugurata mumwe African president, asi kunyika kwavo chaiko chaiko aiwa hatimbooni stadium yaka developa kusvika palevel iyi, achiva accuse achiti vangatoluta pati kudevelopa nyika kusvika pathis extent. Tiudzai mafungiro enyu moti kudii pamusoro pemashoko anoachibudiswa naFadzai Mairi. Pinda comment section medu, musano subscribe or like, turn on the bell icon.